Sisimeli, ndinoda kukutendai. Ndinoda kukutendai kubva pasi pemwoyo wangu nekuposti yangu nezuro. Ndakakwanisa kubatsirika, vamwe vachinditi ndiva inboxe, vamwe vachindifonera. Ndaenda kuseri. Ndinongoda kutenda kune vese vakakwanisa kundisimbisa. Ndinoda kutenda kune vese vakakwanisa kundinyaradza. Ndinoda futi kukumbira ruregerero kumadhayaris ese netoni yangu. Handina kuziva kuti matauriro andaita ndaikanganisa, ende ndinobvuma kudzidzisika. Ndatoona kuti zveshuwa matauriro andakaita kunge ndiri kublema vanhu, but ndaiedza kutsanangurawo saidhi rangu, ndichiedza kuti pamwe madhayaris anga ndinzwisise. Makandinzwisisa madhayaris, makanzwa nyaya yangu, makanditsiura. Ndabvuma kutsiurika. Ndinoda kutenda vese vakanditi inbox. Ndakava inboxa, vamwe ndainboxa nhasi makuseni. Ndinovimba kuti vandainboxa vachandisimbisa nemashoko, vachandisimbisa nekuti muno munyika zvinofambwa sei. Nechero chavachandisimbisa nacho ndinogamuchira. Ngavasaitire ini chete, ngavaitire vamwe vese. Ndinotenda Sisimeli, Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda vamwe mama varimo mugurupu vandibatsira, havadi zvavo kutaurwa zita ravo, asi ndinongoti kwamuri ikoko Mwari wekumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka. Ende makataura kuti kana ndichizenge ndasvika munzvimbo yandiri kufanira kuwana imba, ndizokufonirai, muchauya muchindiona. Ndinongoti aiwa naiwaya, ndakakumirirai, ndimi matove hama dzangu muno. Uye pandataura ndichiti vanhu vanenge vasingade kubatsira, handina kuita kunge ndanga ndiri kudhipenda nevanhu, aiwa. Asi paunotsanangura nyaya yako, vanhu vanokuti inbox, woenda, then munhu otokuti huya kuno, wotokwira kana bhazi kana kufamba netsoka, woenda unoona munhu, osvika kuya munhu ongoti ndaida ngokuona, ndaida ngokusimbisa. Apa uri kutotambudzika, munhu arida kungoona kuti ndiani munhu anyora nyaya. Ndozvimwe zvezvo zvandaisangana nazvo kumagurupu andainyora nyaya dzangu. Asi vamwe vemugurupu vanga vachiti ndanyorerei ndiri haidhi. Munoona veukama, zvinonetsa hama dzangu, zvinonetsa. Wakada kunyora pajekerere, vamwe vanoshora, vamwe vanoswera wakutenderedzwa kunona mafira kureva kune dzimwe nzvimbo. Ende hazvinyase kuita zvakanaka. Asi ndinongotenda zvangu nevandita vandibatsira nevari kundibatsira vese. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much Sisimeli. Ndaisira murume uya Andrew kuti andipe mabank details ake ndimuforwardire deposit, because akanditi unofanira kupeya like zvakanyorwa pamamessage 380 deposit, then imwe yachona ndomubhadhira musi wandinenge ndasvika ipapa, musi weThursday kana kuti Friday, ndatambidzwa makey. Saka ndozviripo, pandongoita payment yachona ndikukusenderai screenshot. Ndakangomirira kupiwawo mabank details emuridzi wemba yachona.